Ati munonzani imi? Patience Chipupa. Basa renyu nderei? Ndotengesa bonde. Munotengesa bonde. Tanzwa muchiti munotengesera Macheke. Chekutanga sei makatsarudza Macheke? Macheke. Ndo mandakazvarirwa ndikakurira. Uri chizvarwa chemuno. Kumba vanozero ndo zvaunoita. Dzimwe hanzvadzi dzangu dzinozviziva asi dzimwe dzacho hadzizivi. Une mhuri here iwe pachako? Nditori newana. Wekutanga ane 21, wechi2 ane 18, wechi3 ane 8. Wakamboroorwa here? Ndakatombororwa. Ndobva wabvireiko? Nditori nemuchato. Muchato? 5.11. Ndiwo muchato wauinawo? Saka makaudamburisa here muchato usati? Hatisati. Nokuti baba wacho hawapo wakatiza kuenda kuSouth. Ndokwavari. Imimi panapa tanzwa uchiti basa iri munorigona chaizvo. Munoona sei kuti basa rekutengesa mwiri rebonde munorigona? Munozviyera sei? Mune chikero chamunoshandisa here kuti muzosviti munozvigona? Munorigona noti ndotora mari. Unotora mari? Pabawa, Mudunhu rino reMashonaland East munove ndio mune Macheke. Mungazvisepe chingani kana muine kumwe kwamunoziva kuti tunozisa panamba 2. Ezvo, panamba 2? Panotoone vari panamba 1? Musami. Musami vari papa? Musami ine tuma 13, 12, 13, 15. Pamusami vari papi chaipo? Vari pamashops. Handi pamashops pamusami pacross pabhora. Pacross apo? Pamusami. Kuseri kwavo kune marooms awanowakirwa, mari dzemashops wane dzimba dzinenge dziri kuseri kwemabhawa awo. Saka iva vanokukundai? Pamusami pane Mahure akawandisa. Nemhaka yezera? Zera varume vazhinji mazuva ano vakutera zera because vakuziva kuti ndikaenda kune munhu mukuru akuziva zvari. Kunoku vakauya ive kwamusami munonzwa sei? Vanombouya here kuno kuMacheke? Vanotouya tinotovagamuchira nokuti tingori nhunzi dzakasangana padhodhi. Hapana muri dzebhawa, hakuna munhu anotonga munhu mubhawa. Nokuti inini ndichazodawo kuenda ikoko kunotsvagira mari ikoko. Because tinonzi kuita mari ungori munyowani panzvimbo. Imi sisi zita renyu iro ramataura iroro. Tiri kuti isusu pasvondo kana pamwedzi mungasangana nevarume vangani mubasa renyu? Pasvondo ndosvika kuma 30 kana zvinhu 5. Mune chamunoshandisa here? Munonwa here? Munodhakwa? Ndinodhakwa. Munonwa ndokuta mbanje, ndokuta Madison. Asi ndikaputa hangu kana kuti ndinoti nhasi ndoda kudhakwa handitezvokecha. Mbanje yamunoputa munozere kuti mbanje yaibvumidzwa? Ndozviziva. Asi munongoita zveku? Ndinongoita zvangu. Munoiwana kupi? Kwandinozoiwana ina handizivi ba nomunziwo tasunga tete. Ndobhema. Saka kunze kwokuputa mbanje mune zvimwe zvinodhaka here zvamunoputa? Chikwete. Kunze kwedoro nempanje nefodya Madison chete. Hati chakaita kuti muende mubasa reirori rekutengesa bonde chii? Inini ngatori musikanzwa chaiyo. Chikoro ndaigona zvekuti musikanzwa chaiyo ndasina kana nyana yemboshaya. Ngatori musikanzwa kuda kwangu inini. Hapana here pamunombokanganiswa nevamunotora iva muri kuti munovati maclients? Paripo. Vanokuita ise? Umwe wacho anouya obva ati inini handisi kuda nekondomu. Umwe wacho anouya obva akukwira obva akutorera futi mari yacho obva akurova. Murikuona? Asi mazuva ano nemaorganizations aakwaya taakufara nokuti vari kuuya vachitidzidzisa kuita maworkshop nesu kuti tizive patimire kuti tatoone marights. Kono chinda kuziva kuti ndikasungwa kudhara taimbotya kuti tikaenda papolisi mapurisi anotanga kubvunza waitwa sei kuti ucharipota nyaya yako haichabudi. Asi mazuva ano taakuziva kuti kungoti ndoda kuenda kuVFU. Uko? Ndokwata kunopedzerana ikoko. Iwo unoita ngo nemavende wataura nyaya yekuti munombokanganiswa. Ukurohwa here mubasa? Ndakatorohwa nechikomba chandaigara nacho. Hanzi uri kuitei mubhawa. Iye mushure meungani ndidzinga mumba make. Ndikati aiwa kandakuenda hangu mubhawa. Kana chiri chikomba anga akutora mubhawa here akanga atonditora mubhawa mufungi. Asi uchingowana anoda kuroora zvino? Ndinotoenda. Kuroorwa ndotoda. Otogara pamba? Iye akatondiroora urowa chaitogara zvakanaka zvaitochiwa nevanhu vese vachitete matoregedza Chihure. But izvozvo handichadi. Chausade chifi? Handichada kana chinonzi marriage. Tautoda singulars. Ndochii ichocho? Single lady. Single ndongozvitira hangu ndiri ndega. Because hapana chandinomboti ndakaroorerwa. Iri kungondinyenga $5 iyoyo.
makanzi imi matangirwa maprojects kukanzokera kumusha unorima unoda here wakandipa mari president wakandipa mari yekuti iyi mari tractor yako iyi mainputs aya gara apa ndoenda nokuti ndiri kukura handisi kuramba ndiri mwana mudiki ke uri kutarisira kuti uchasiya basa rako iri kana makore iye zvino makore mangani unosiya wapa makore mangani izvezvi ndine 38 saka uchasiya wane makore kana zvinhu zvanaka kana ndatowana pekugara newana wangu nekurima ndopuwa mari maprojects kana iri loni todzoserawo kambijana mbijana iye zvino vana vawina vakura zvokuti vari kuenda kuchikoro here wamwe 2 wakapedza form 6 neform 4 kwasara vangani kwasara kari grade 1 kandakatozvara ndiri pamushonga kari negative asi mushonga yako ndinotora zvakanaka ndatone 17 years ndiri kunwa mapiritsi zvikomba zvako zvinoziva here zvikomba zvangu handiwige mapiritsi ndogadzika mapiritsi angu panogara mafuta ndo interview yako kuda nyoro kwandiri kana kusada ipapa nokuti handidi zvekuzorohwa futi kasi une nguva yausingashandise dziirirewo uchiziva kuti une chirwere aiwaka iwe unouya nenobva wandida unomitira utsinye nokuti kanenge kachionerwa mbava kakachena saka da unomitira utsinye saka hapana utsinye hwauri kundiitira because ini ndendakatongogadzika kawangu ini nditotokuitira utsinye kupfuura iwewe saka pane pamwe pekuti muri kusangana nevarume musina dziviriro asi uchiziva iwe kuti ndo zvauri asi nomuudza murume otobvuma ameno zvake ototi hazvina mhosva kuda kana kusada zvaakauri saka kuti muri kutosangana nevarume tinotosangana navo vamwe vanototi handitodiko ndomurinovava nenguva ino yecovid unotoriska because nde ndichida mari mabhawa akavharwa panika kunoka hatombovhurwi ese mabhawa akatenderedza pana pamashops ese neekutauni hapana kana bhawa rakavhurwa saka tiri kupona nekumashabhino unotongoriska imi munenge munongoda kumabhawa nekumashabhini kova manotaura kuti hanzi kune vanofamba nemadzimotikari mahombe matraksi waripo ipapapa vematraksi wo mune zvikwata aiwa tine zvikwata kunewo mudzimba vanonge vachibvawo kumba kwavo vachienda kumatraksi koitawo isusu wekutouchline isusu tikusukuwekuhotspotika kutouchline ndokwamune makamira vamwe vanomira patouchline pasera motorwa vanotorwa ikoko totorwa asi handipinda hangu patouchline ndotonyatsoda imomo hamuna here kwamunonotsvaga mishonga yekuita zvamuri kuita izvo kuti muite rombo rakanaka hatiite zvemishonga kugeza mbava munoda kugeza varume vanoda munhu akageza kugeza chaiko chaiko kunyanzonzwa kuti inini panapa uchipfuura pane murume saanocheuka kuti jai what's wrong with this lady saka imari yevarume vasingapfeka kutora riski tora riski umwe anogona kuti nini short time ndokupa 20 asina kondomu asi nini achipedza nekutononoka gedhi repachipatara nekutovaudza kuti ndaputikirwa nekondomu handichati ndanyengwa nyoroba nokuti ndotukwa ndaputikirwa nekondomu saka hapana here chinongondikasikawo kundibatsikidza because 72 hours dzisati dzasvika nyangwe ndiine changu asi ndoda kuramba ndiine changu handichada futi gamatox yemwe munhu ndobatsirika neprep ngandimbodzokera pahiv apa makazviziva rini kuti ndo zvamuri ende zvakanga zvaita sei ndakaenda paklinika vachida kutonoona hangu hanzvadzi yangu anga ari sister inchaji papa auyawo kubva kumusha achinjirwa kunoku nandine kachiwanga aka patonditi unoziva kuti chironda ichi hachipore kana uri hiv positive ndikati kana unonyepa ichi ndikati kana handina aids bai nandori neimwe shamwari yangu yakazoshayawo hayi ndikateresa handitotestwa vatasvika vatatestwa ndikati musatipe counseling ingoti testai chete vatatestwa neumwe wangu musi wa11 November 2003 handiti ndatestwa neumwe wangu bhobho tichingobatwa hiv yedu positive takangodenzera kuti musatipe counseling ingotipai mapiritsi zvikanzaiwa ndo mazuva mapiritsi paaitanga wanzi uda kutanga watorwa CD4 count wozodii kuti uzoende paati tikati isusu musatitaurire izvozvo handimatibata taudzwa CD4 yangu yakatoita sei yakadonhaka pamuchatora CD4 count yomboenda kwamurehwa kulebhu yozodzoka
mahours mangani mutona imandiudza kuti ndiri positive amoni pfungwa dzangu dzotoramba dzichiserera pasi saka manje patatopuwa mapiritsi edu ndikati anomuwa sei. Saka kubva ipapo hausati wambokanganiswa una mapiritsi? Handisati, ndakatozobara mwana wangu 2013 neumwe akatoshaya last year August anga sitori futi positive. Kwakashaya nei mwana? Akangochema bva atongobuditsa ropa mukanwa nemuno kwautofa aine 7 weeks. Iyo ndinoona ungataurire vamwe varume vari kunze ukoko kuti munhu anooneka ari HIV positive ane chirwere ichi vamwe vanoti anooneka zviratidzo zvichiri kuitika here mazuva ano kuti unoona? Hakusisina izvozvi can you imagine kuti inini am positive? Can you believe it? Asi kana ndisinganditozvitaurawo hama iri irasta rangu ibvudzi rangu iri harina kana kuihwerera African king ndinototaura. Saka zviratidzo hazvisi kunyanya kuoneka mazuva ano kufarira munhu kutestwa kana watestwa inwa mapiritsi mazuva ano kune dolutegravia 72 hours unenge watodzoka zvamuriso. Saka varume vanogona kunge vamwe vari kuwira mushamwari dzavo kana kuti vasikana vari kuwira muvakomana vasingazive kuti ndozvavari nekuti hapana chiratidzo chinenge chichioneka. Because mazuva ano musambonyeperwa kuti hanzi unonzi unowa mapiritsi sakaonekwa so kunyepa unonge unotitidza. Saka vanhu ngavazive kushandisa protection. Iwo unonge uchiti uri kufikisa umwe munhu yeti iwo ndorutari sei ukutozvifikisa. Otherwise inini yangu gamma tox yakafanana neyangu inini ndakuita TND target not detected pamushini handisisina chirwere kana ndikanotestwa ndiri kuonekwa ndiri negative asi hazvirevo kuti handisi HIV positive. I'm positive nendine 1 soja rakamirira kupasa anoida ende yangu iri strong than yose yauri kufunga kuti nini uri kundifikisa. Une HIV yakasimba? Because ndane time ka ndichinwa mapiritsi iwo yako ichiri loose. Inini rangu masoja esasimba zvokuti 1 rikakuwinga iwewe gone. Vana vanozairo ndo basa rangu ndinotovaudza kuti vanangu inini ndiri positive. Saka ndikadzika kumashops mukaona 7 dzachaini musina kudzoka pano teerai nepiritsi ndifonerei muri papi ndokuudzai vanouya nepiritsi nechigubhu chemvura ndotodenzwa unzi tete pechimukudiwa pausera ndotoenda nchimhanya ndotonorowa ndichitorowa zambezi rangu. Mapiritsi eHIV mapiritsi eHIV ako iwewo uri kuti dzimwe nguva unoigirwa kubhawa? Ari patishu mugaba rawo ari mutishu wosikopiwa ndotovhura ndotorowa kacha ndotovhara ndotidzokerai kumba kwedu padhuze apapa. Zvinozowirirana nedoro kushanda kwemishonga izvi zvakutowirirana mazuva asi handina anambopera ndakaita problem kana 1 ende chandofarira kuti pachiwiri handambopera ndakarapwa siki ndangorapwa HIV yangu asi handiti angu udzinye kuti ndoda kupasa anoidawo. Kana murume wekuti unomutaurira kuti uri HIV positive uri kunwa mapiritsi agoziva zvese izvozvo asi zvakadaro kunyange wamuudza izvozvo anotaura kuti anoda kusangana newe usina dziviriro. Iye anenge atoriwo positive. Ukaona munhu anodaro because ari negative chaiyo vanhu vanotya HIV. Basa renyu nderemurima hausati wambotorana here nemunhu anganga ariwo kuziva kana kuti woukama wozozviona kuti ndakatombotorana nemwana waba munini wangu ndisingatomuzivi lucky enough handinyepe zita nyangwe ndiende kupi. Wakasangana naye? Mbava. Ndo amatorana ndo amaenda kumba? Makazozivana zvaita sei? Ndakatoti baba wangu chikuka amene ndakadonedze chii ndati baba wangu chikuka wakupi ndati wekuno kumacheke zvanzi unozivana chikuka uri kwaTsap ndikati ndoziva. Ndaanani wako bva ndatotaura ndikati wane wana wanonzi ningi naningi yakutoti inini ndini Christopher ndasakaura hanzvadzi yangu. Saka hamuna zvamakazoita here? Hatina takatodzoka bhawa ndikatomutsvagira bhebhi ndikatomuka kuenda mba kwabhebhi ndikatomuroora mukaubikira hanzvadzi yangu koza ibude sina kudya mari yake inyatsoshande. Handiti Gladys zita rako remubasa rinonzani? Ndinongonzi Gladys handichinji. Handiti chii chakaita kuti
ufunge kuti kandiite basa resex work? Problem ndeyekuti ndakaroorwa. Then ndakaroorwa bva ndarambwa nemurume akandiramba zveshe I didn't wish kuti ndo zvandichazoda kuita muupenyu, but zvakandiaffect. Then zvakandiaffecta kudaro life yangu yakatanga kuchinja. Yachinja kudaro ndakabatikana zvakanyanyisa because ndakanga ndiine zvese ndaiso drive mota yangu ndichibva pamba pangu ndichitonotengawo chingwa whatever chandoda. Saka ndaaffect kodaro ndakatanga kurara pamacardbox ndadzingwa nemurume wangu. Then ndakashingirira, then ndakasanganawo nevamwe wakandiudza kuti no, kana wapinda musituation, even my friends, even families chaimo vanokuneglect. Inini I understand, but brother yangu manje haana kubvira ambondineglect zvekuti akangondiudza kuti the ball is in your hand to leave it or to score it. Then ndakadecide kuti rega ndibve. Saka ndabva kudaro ndopandakazoona vamwe vakanditi ngati locals ngatiendewo club, hauna waunotaura naye but toshandisa maprotectors. Ndikati fine. Then ndakatanga kujoinawo vamwe, then ubva ndatoona zvakutondiitira life yangu bva yatotanga kuchinja. Ndikatotengawo mubhedha wangu, ndikatenga fridge yangu, vana vangu vabva vatanga kuenda kuchikoro because ndine 2 boys, engari grade 1 that time neengari 0 grade. Ndakavaendesa kuchikoro kusvika izvezvi, umwe wacho aform 4, umwe wacho ari form 1. Ndinotosacrifice kuenda muNB ndonotengera vana vangu mauniforms, but saizvezvi handichamiriri nekuita sex worker chete, like mabhawa akavharwa and the like maclients anogona kuita mashow. Ndongodhila nevanhu on the line anenge achida kungondiona like inini hangu handite zvekuzouya panapa pachipasi, ndinongoitawo zviri classic. Saka the way andoita zviri classic ndinowanawo mari yakawanda because togona kunobhuka. Tikabhuka nemunhu eroom of 50 years haazondipowo less than that, anogona kundipowo kana 80 kana 100. So ndinokwanisa kutengera vana vangu mauniforms kuNB, ndotenga bhutsu dzavana vangu mubhata. Then food, even mukawaona vachienda kuchikoro hamuoni kuti mwana wesex worker. Uri kutaura nyaya yevana. Vana iva vanoziva here kuti amai vanoita basa rekutengesa muviri wavo? Vanozviziva, but zvandozoita is like ari form 4 uyu ari young, I used kumusiya mumba akarara. That time ndichishandisa 1 room because venge vasati vakura, but the time yakazoti grade 3 ndakaona kuti mwana wangu brain dzake dzakuita sei, dzakushanda. Ndakatanga kuloja 2 rooms. Then pandakaloja 2 rooms ndopandakatanga wamuudza kuti guys, inini I'm living, moita muchiteerera muroom. Handiti ndiri kuenda out, ndiri kumbonotsvaga mari. Time iyo yaisaziva kuti hawo kutsvaga mari kwacho, but now izvezvi aform 4 azotokura manje ndopaakatanga kuzoti kana mama wachitori unotsvaga mari, vanenge vachitonopinda muclub vachitsvaga mari ikoko. Then anotonzwisisa. And chimwe chandakadzidza ndechekuti I don't have to show vana vangu maboyfriends angu. I don't have boyfriend inouya pamba pangu ichinditsvaga, ndoshanda nefoni. Ingangouye yomira kugate ondipikira pagate ipapo, kana kuti ngambomire pagate fine, ndopanotongopfuurawo mwana wangu. Zvaitoitika accidentally ndopaanopfuura achitoona kuti mama wangu ari mumota. Akandibvunza kuti ndianongoti mafriends angu. Mama bo here bo mafriends angu. Andinoziva kuti handina murume, saka mafriends angu vatouya kuzonditora kuti tiende out for a drink. Iwo tiri kunzwa matauriro auri kuita uchiisa nekachingerengende wakadzidza kusvika pachii? Ini ndakadzidza kubonda mission ndinozoenda ku-A level, ndakagumira zvangu O level, but kuchikoro ndendingori intelligent. Maclients ako aunotora imbotitsanangurira kuti vakwewe, nekuti unenge wati zvinhu zvako zvinenge zvekuita online chichi. Akwewe mhando yemaclients ako akaita sei? Ndiri very selective. Ndinongodawo kazhinji munhu ari lookable, plus ndakatarisa murume wangu anga ari musoja. Saka ndikatarisa type yemurume wangu handitika ndotarisa vandoda right now, handingotori wandaona nekungoti pamwe pacho ndotomerera kugumana nyama yake neyangu because of ndiri kuda mari. Ndinotodawo munhu kutoti if akatodaiwo unotofila kuti is a man.
zvako iwe ndezvemari inenge yakati wandei. Kana uri kutora kwekanguva kadiki unobhadharisa mari. Inini short term yangu $10. Pamusoro kana iri night kazhinji ndinowanzoti $30 kana kuti 40. Munhu akazongochema-chemawo zvake, but wazhinji handisati ndamboita ifela. Maybe umwe wacho anozotogona kundipa more than that, because ndowaudzoti guys I'm doing this hazvisi kureva kuti ndo zvandoda. But iwo wakamira sei? Status yangu I am positive. Pandakabatwa positive ndopende ndarambwa nemurume wangu. Murume wangu he was a womanizer and I was still young that time. Paakandiramba nedepression handiti ndakabva ndatanga kutodzikira weight yangu and I was slim. Izvezvi ndatosimba that time ndakaslima, saka ndakaencouragwa nemwe friend yangu aishanda kuGeneral Hospital kwaRusana. Andudza kuti aglad, ndikati weye zvikanzi enda kuOI unotestwe because I saw your husband, your ex-husband and wife yake variko, so ndoda kuti uende. Ndakambofeel bad about the issue, but ndakaenda. Then I started to take my medication. Ndofunga it was 2011. Uri mubasa rako iroriri unotora zvinodhaka here sezvinoita vamwe? Ndinonwa black label but handimix mabeers, handinwi anonzi machi zvibhodhoro and the like. Ndogona kumwa masaidza, ndogona kumwa amalula kana grants, ndogona kumwa, but kwete zvezvo zvokuti ndinobva ndazonyanya. Handitori madrugs akaita nambanje and the like. Nechikonzero chekuti wati uri kuziza kuti iwe uri kurarama nechirwere, unoshandisa dziviriro here? Ndinoshandisa maprotectors. Ukasangana nemumwe murume anenge ati aiwa ine handisi kuda izvozvo, ndinotoramba because right now vana vangu vandakuudza ndiri kusacrifice kuti ndiite sex work because of them. Saka handitombodi kuti nditadze kuona kuti mwana wangu azorora kana kuti azoshanda. Ndinotoshwira zvakanaka zvinobva kuwana wangu. Sometimes ndikatoita my emotions ndowaudza kuti guys look, tinopinda pakasiyana-siyana because of you, kuti mukure, kuti muwe neshungu, muendewo kuchikoro zvinoita vamwe vanogara vari macouples. Sezvo riri basa, mabasa ese ane pano kuti pane magumo. Pamakore ako awina izvino uri kufunga kuti wasarirwa nenguva yakadii uchiri mundima usati wati ndasiya? Une pfungwa dzekuzosiya here? Yeah, I think ndikasvika, now I'm 45. Ndikasvitsa 50 years. Ndofunga ndinenge ndakuitawo zvedistance zvokuti ndogona kuti kuHarare ndine boyfriend 1 kana kuti kuBulawayo kuita 1, then ndinenge ndakuda kuti nyama yangu izorora. I think ibotitaurira une maboyfriends mangani? Zvikomba zvako zvinganiwe izvezvi right now? Wandinoti maboyfriends angu handiti vanondipa mari. Ndofunga pane 1 anoita zvemining, koita 2 ari kuGoromonzi vanonzi vachi Mudumeni, koita 3 pane muCID, pane 4 pane mumwe mukuru wemasoja lieutenant, koita 5 ari kwaMutare anoita zveimani change.